kuti zoni takamuvhara meso kukumushando kwacho anoenda kunoshanda chirudzi. Takamuvhara meso tomuvhara rimwero achaenda sei kumushando kwacho kunonoshandira mhuri yake, akuswera achipambara. Ziso iri rakangobva panze ngangofungidzira kuti ratosoro, asi kubva ipapo ndakambozama zvese, chero kuchipatara chero kumaprofita zvikaramba. Ndanguvadzungu zvakanaka. Wandigarira wapa murandarume ukatarira uko. Chii chamuri kurapwa nasekuru? Chandiri kurapwa nasekuru iziso rangu rekwa-right. Rakaita sei? Ziso iri rakangobva panze ngangofungidzira kuti ratosoro, asi kubva ipapo ndakambozama zvese, chero kuchipatara chero kumaprofita zvikaramba. Sanhasi ndiri pano pana sekuru ndopariri kurapiwa. Rane nguva yakadii richinetsa? Iko zvino ndingatoti ratokwanisa gore richingorwadza. Pamakasangana nasekuru ndimi here makataura kuti ndine ziso kana kuti vakazviona vega? Kwete, sekuru ndo vakazviona voga. Saimi munotiwo kudini neizvozvo zvekuti pakati peruzhinji rwese unonhongwa wonzi iwe une chirwere chakati, chiri chaicho chiri kukunetsa, munoti kudini nazvo? Ine ndichiti ichokwadi chiri kuitwa nasekuru pane basa ravanenge vachibata. Naika ava tinotenda sekuru. Pamwe ndikangoda kubvunza semuzukuru wenyu, rutsanga rwuri muziso rwemuzukuru wenyu rwakabva nekupi? Zvakanaka, apedza kudaro izvo ndezvemhuri yekwaniwo izvo, kuti zoni takamuvhara meso kukumushando kwacho anoenda kunoshanda chirudzi. Takamuvhara meso tomuvhara rimwero achaenda sei kumushando kwacho kunonoshandira mhuri yake, akuswera achipambara, kuti chomubatsirawo amuchada. Ndosaka ndati nini rega didonhedze tsanga dzacho mese muzvionerewo mega. Aiwa, tinotenda. Zita renyu rakazarwa zere ndiani? Zita rangu ndonzi Audrey Cheri. Tinotenda. Mutupo chii? Ndinoera mukanya. Munoziva here sekuru ndimukanya? Ndaziva, ndatozivira pano. Zvanhuhwira ukama wenu. Tinotenda. Chizukuru chenyu chamabara ichi chagadzikwa parukukwe ichi kuti chibatsirwe ziso ichi. Varandarume mandidanira kana pane vamwe vari panze asati vazionawo kana kunzi awozodzoka nokunetsa kuti dai ziso rangu risingaporewo rakaenda ziso racho. Ipo vanobva itopingirawo kunyangwe naMwari, nokuti kuchipatara kwacho vakatoramba kuti ripago rinozara ropa, ripago ropa ratozara ropa iro ziso racho pacharo, ndibva ndatongodzoka ndakadaro. Saka ndakuti mina rega ndimudonhedze. Aiwa, ngaarapwe rutsinga urwo asekuru. Andibatiro chikoni. Nichikumbira uchiedza. Ndakaenda ndakuisa muti wangu unorivhara ndizvo uchiritambisa ndizvo unorivhara uchiritambisa ndizvo urivhara uchiritambisa ndizvo
uchanza ndichikuudza kuti vhura ndizvoka uchanza uchida kuchinja chikuti vhura ndokuisa mumwe muti dzinofanira kutanga kuita se kudonha dzega. Nditeurirawo ndisirawo vivhare uchiritambisa vivhare ngaritambe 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 komera zvako ngaritambe ritambise uchiritenderedza ritenderedze uchiritambisa usaribate ritenderedze uchiritambisa ngaritambe kuteura zvakare ndivhurira rivhara ritenderedze ngaritambe ritambise ngaritambe ritambise rivhure rivhure ritambise dzakubuda rivhure ritambise idzi dzakutodona rivhure ritambise ngatitambe idzi mukudziona ngatitambe idzi dzakudonha dzega ritambise ngatitambe usadziraze idzo kunenge kuri kuti akatadza kuona achashandira sei mhuri yake. ngatitambe wangu muti ndakakuisa dzakaramba kubuda ndikakuchena. ngatitambe ritambise rivhure ritambise idzo mukudziona ritambise idzo mukudziona idzo ngatitambe idzo mukudziona zvatofarana idzo ritambise ritambise idzo mwina anoroya idzo ritambise ngatitambe idzo
changa chasara tudza kuti changa changosara kuti dziumbe kamai kacho kai kanonoti apa ta imi mese makutongoti kunyangwa achifamba ari kugomo toona kutoti kochiko idzo mukudziona idzo mukudziona zvinapa ndangokunyepudzaiwo mozopedzisirwa kumwe izvo idzo mukudziona idzo munhu somana noti munhu idzo munhu sokasa kuti anozvigadzira sei todza kugadzira mari kugadzira mari togadzira tsanga muziso rivhare ritambise andivhurirawo ritambise ngatitambe rivhure ngatitambe idzo itambise idzo udziona idzo tambise dzidone toda kutokuyabvate ziso rese asaone zvachose ngatitambe chiri kuchiposwa ngatitambe idzo modzona dzakuputika manje todzapadza kutobuda huku wodzona saka ndinada akapita kuti asete operation uze akatanga kudzora apo mukudzona apa zangu ndivhurirawo rivhare uchiritambisa rivhare uchiritenderedza ngatitenderere rivhare rivhure idzo dzakudonha idzo ngatitambe idzo nabatsira idzo ngatitambe
ngatitambe it's ngatitambe it's ngatitambe tambisei it's tambisei mukutsona it's unada kumboya kuita moyo Kwa hiyo manda kumboita Kutikaisa mukadidi umusekuru. lamba izvenye makadana tambise livhure tambise livhare uchiritambisa itso livhare uchiritambisa ngatitambe tsinzina litambise ngatitambe dzinenge dzakupera dzichirimo ngatitambe dzirimo iwe nyamazha dzinetse mwana wangu ngatitambe kama bonza katoni ngatitambe tambisei ngalibude ngatitambe
Tambise dzongobuda icho zvizi muchaona akavata zvii dzinge dzichingoita dzingobuda idzi kumbirawo mvura mune chechikukuisira chii idzo tsanga idzi dzekuri kune dzamwari here kana kuti dzese ndedzevanhu? ndakasakuisa ndizvo apa zvako kuisirwa kuti chete ari kupenda kuchi kubasa kumushando kwacho anoenda sei kana akadaro rimwe ziso richavharawo izvo zvavharawo wakungoswera ukaita sei wakagara wakushandirwa nevamwe zvino zvokushandirwa nevamwe zvinobuda apo chingodza vavaona kuda kwemunhu ndipone ka handikudzana dzokungodonha nditambise anoona dzokungodonha dzichiri kungodonha idzo asi sekuru atoti munhu uya anopesa ramba kuita kuzobuda kwacho kubuda handimukonawo apa hakutotya kuti pamwe ndichadubiwa kuti woziva kuti ndiani akanga amuisa zvakutoda akutotya akuti kumuziva unobva kutambira kure naye unogona kupedzisira kuchika nemunhu anoita akukwereta mari uchitomuka ndakakuisa mvura muchanja mangu unofanira kusvinurira muchanja mangu uchitambisa maoko yako ande uchitambisa mvura ipinde ichi mukati tambise ngatitambe usina mari zvakanaka zvigara zvakanaka dzichirongobuda dzakutobuda dzimwe
ngatitambe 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 tambisi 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 Zvaazodzorora here wokuitwa izvozvo futi naye muvengi wacho naye anoda kuti aite bofu haazodzokororwa here kana adzokorowa anozongonditsvagawo idzi ndidzo tsanga dzabviswa muziso nasekuru dzakatadzikwa kuchipatara dzakachena kudai dzakakura kana kune vane tsanga muziso tsvagai sekuru pafoni namba dzatakaisa paskirini idzodzo Papa.